Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Kuti ndakamuka ndakagerwa panhengo, asi ndaigara naambuya amai vangu vekundizvara vakashaika. Baba ndakangozvarwa nchinzi vakafa, handitoziva kuti handitovazivi kana kuziva dzinza racho. Saka ndamuka ndakagerwa paipa, ndakabva ndaudzawo munhu wandaigara naye vaiva ambuya vangu amai vamai, ndikati ambuya ndozvaitika. Ambuya havana chavakataura, but vakaseka, but inini handina zvakatondishamisawo. Ndobva ndangonyararawo ndikati semunhu mukuru hauna zvaungakwanisa kumupikisa. Saka ndagara ndakazotanga kuona zvakasiyana-siyana zvaitika mukati meupenyu hwangu. Ndakatanga kurota vanhukadzi vakasiyana-siyana, ekuti ndichirota nchiita songe ndakarara navo, ndichizomuka makuseni musana wangu uchirwadza. Nanhasi ndozviri kungoramba zvichiitika. Saka iko zvino manje makore angu awandisa, saka ndikutoti dai ndawanawo munhu anokwanisa kundibatsirawo kuti ndikwanisewo nezvinhu zvangu zvinditiro zvakanaka, ndirapwe ndipore. Sekuti ipapa chero ndikatora time ndakagara, ndinotonzonge pakati pemakumbo pane zvinhu zvinenge zviripo, ndoti panotanga kurwadza. Kana matesti chaiyo anobva anotanga kurwadza, nemusana unongorwadza nguva dzese. Kana simba chaiyo rekuti ndiite mabasa aya akaoma handisi kutokwanisa. Alright, handinozombozvibvunza futi. haunazobvunza. Ipo paitika zvese izvi haungaone makore mangani? Ipo paungaone 15 here kana kuti zvangazoti fambei mupi? Ipapo ndandane 17 years. Ungaone 17 years. Kubva pawakarota pa handida kunzwisa kuti saka kuchikoro wainyatsoenda zvakanaka here kana kuti? Ndaienda kuchikoro, but zvangu zvezvekushingirira kana simba charo ndandisina. Iwe wati waizotanga kurota uchirara nevasikana, inguva yacho waienda kuchikoro, saka vasikana vamwe vaiva wairota vacho vaiva vanhu vekuti unongoshivaziva kana kuti vaingouya kuhopo usingavazivi? Vaiva vanhu handii ndichitoziva chaiyo kutoti ndorota ndakararana nemunhu especially wandei nchiwirira naye kana wandinoda wewe. Ndomawira azvaita. Saka dambudziko iri kubva ipapo rakaramba richingoitika? Rakaramba richiitika, asi ambuya vakazofa gore rakapera muna November, ndipo pawakashaya. Kuhamawo dzeikoko kwacho kwambuya, pane umwe wakamboudza here dambudziko irori kana kuti zvaingozikanwa nambuya kuti ndozviri kuitika pauri? Ndakaudza vanin'ina vamai vangu nana sekuru, but vakangoti zvinopera, havana kuda kundibatsira. Havana kuda kukubatsira. Saka iwe wakaramba uchingofamba, ingati wakangofamba paungane 17 years chete ipapo? Ndakabvira kare ndichifamba ndichizama, but zviri kuramba kupera. Ndinotonzwa kurwadziwa pakati pemakumbo chaipo. Zvototi magarira ndakatoti izvezvi pari kutorwadza kunge pane chinhu chiripo pakati pemakumbo kudhuze Alright, saka unongochitonzwa chinhu? Ndichinzwa kapain, ndikatora time ndakagara ndototanga kurwadziwa. Alright, saka rega tisatori nguva yakareba wakagara. Wanditaurewo kuti saka nekuda kwekuti dambudziko iroro hausi kuzokwanisa kuva kusangana nemusikana. Une musikana here uroni? Musikana ndinaye, but
achitori mwana wechikoro but handitozoti ndongoitawo zvezveshungu zvokungotiwo hauna utonzwi kana kuda munhu. handitombonzwi kana kuda munhu. Sometimes ndoti kana ndikakisa kana musikana zvezvi iye anogona kuti ndikupindwa nechando. Musikana unenge wakisa iye? Right. Saka iwe wakambosangana nemunhu wechikadzi kana kuti hausati wambosangana nemunhu wechikadzi? Usiri kuhope wakamuka zvawakaita izvi? Handisati ndakamboda kuzama but hapana kana zvandaimbonzwa. Hapana zvawada kunzwa? Saka unotozombopedzisa masports acho? Hapana zvandakatomboita. Alright, hapana chawakamboita. Saka uchiri Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Ndiano wenyu? Takabirwa tiri 3. Saka utanga wachakazi akaita extend nababa bhafu kuvasara imweni, saka mama vakasara vachiita ushu, saka takangosara tiri 2 iyanzvadzi yangu. Unoona chete mwana ushu? Ndinganyide papa handizivi, uzi mama vanobvura vakataura. Hauzivi kana kutoziva kuti uyu ana baba vake vana baba vake. Nyaya chinoonetsa kuti yakambobuda zhinji vamweni vangu ibaba vemwana uyu, singazivi kuti chokwadi here. Iwewe ndoda kuti umire mukomana ubatsira vandoda kuti ndiita ndizvo kusvika abatsirika. Unonzi ani mukomana? Ndonzi Ronald Marimo. Ronald Marimo akakanganiswa upenyu hwake munhu aigara naye, anova mbuya vake. Mukunzwa? Izvo zvanenyoradza nadzo waizviziva here kuti nenyoradza nadzo mumiri mako Ronald? Hazvirambi. Anenyoradza nadzo. Uyu mwana uyu kubva dambudziko zvaratanga hapana akamira naye. Ndingadaro ndingati akashaya akamubatsira dambudziko rake kubva kudhara kuti tamudzasira nhasi. Ukamboita musikana? Ndakamboita. Ukatorara naye? Ndakazama but zvaramba. Kureva kuti wasati wamborara nemusikana svika pawasvika? Ndakamborara naye but aiti hane chakunzwa. Setinyari zvako. Hanzi nehanzvadzi yako sandinyari, handiti? Chinotaura chokwadi. Ndingazotyira iwe nandinyari. Aiti hana chakunzwa kana kuti iwe wacho wakatotadza kurara naye kwacho nenyaya yekuti simba wanga usina. Ndozvaitika. Nawe iko ndekuti dekwamuri kuti zvibvira mwana uyu pakati dambudziko ukazobva kumusha rini? 2019 kisimana machi. Kana sekuru waoneka nekuti ndakubuda ndakuenda? Ndavaoneka. Uchiti chini? Ndavati ndokumburumbu kana kozi ndarwara
ndairwadza nemusoro ndanga ne 7 days ndisingakotsere zvinhu zvose saka akaita ngofamba neni ndichingofamba ndega kupesa ndati ndikumbosuduluka ndomasuduluka anga ndete ipapo for hours chimbochinja nzvimbo pamwe ndonoita zvakanaka. Takazosangana nasekuru, pana sekuru vangu vanga vashaya saka vaite chisavire ipapo, saka vakabva vati kuona kwangu vaiona kunge akunye baba kuizogara neni. Bva vanditi chimbomutora ambuya vangu asati vautomborwara ipapo. Ndaunudza mbuya kuti ana sekuru vatinditorana mukomana. Mbuya vakandipindura vati uri kutora mwiri wachimwana. Hanzi uri kutora mwiri wamwana abve pano. Kuona kubvunza kandaita ndichiti waoneka here, ndakarekera pakutaura kuti ukabuda mune zvakanaka here zvekuti izvozvi takada kudzokera mumusha mana sekuru wako kuti tinoita basa rero rinokwanisa kumusvika here. Ndozvamabvunzira ndaita mazangu wakanaka napo. Vanhu varipo vanopisa musoro anana sekuru muona nawe vanazvo dzenyu patone vanhu vemucommunity vari munyaya iyo vasinei naye vasina vakamba naye ka varimo mucommunity shamwari dzatamba nambe vake mana ane nyora dzaanadzo mumiri make. ati pane mhepo dzakasiyana siyana dzakaiswa pauri zvese zvavanoda vanoitira pauri ende vanhu vacho vamwe vacho vavakidzana. Pandachimbotaura kuti akamboinonorana ndokakazonzi kwaakagerwe but iye ndichimubvunza pakatanga ndazvinzwa nemakuhwa ndakamubvunza akatadza kusheya neni tasati ainogara tese but akatadza kusheya neni kuti andiudzisizvo zvaitika. Vari kutenda sekuri kuti chokwadi kuti vemumaraini vaimushandisawo sekutaura kwavari kuitawo zvekuti mamiriro akanyanya iyoyi inyaya yekuti ukagosvike zinza rake nemwana wasekuru hakuna kwanisa kusimudzira musoro asi ndivangu kuti ndekwezinza rake vari pamwe chete kubatsira mwana wayo. Chaidikanwa nditosimuka pano kusvika munzvimbo ipi iyoyo vanhu vava vabatwe vese vasiyane mwana wabviswa zvinhu zvakushandisira mwana nokuti vatone zviripo hazvirevo kuti uyu haaite bonde akutoshandiswa kuita bonde zvisakarurama zvikuita iye kuti aite musikana hazvifaniri kutoita kuti aite musikana akutoshandiswa nechembere dzemuraini vandikutandisa popano wamva uleva nayo mweyu umve kuti alitani matsiku ano unzoti ari sei makasimbei uri right ndirifara zvangu ndiuri pano padare pasekuru aiwa ndiripo. ruzhinji rwezimbabwe riri kuziva kuti wakauya kusida media tv une zvakawanda zvinhu zvaikunetsa sekuru vakati aiwa mukomana uyu ngauye kuno sekuru wangu ndimubatsire saka ruzhinji vangada kuzivawo kuti wakunzwa sei kubva pavatanga kubatsirwa nasekuru pane zvakachinja machenjesi aripo. taura zvese zvekuti ndaigona kuti ndaiti ndikarara ndaisamuka but izvezvi ndakutorarawo ndichitombopatikawo pakati peusiku ndakutorarawo semunhu ende hazviri kuita nyatsodonongodza kuti chakati nechakati nechakati chachinja kubva pandakauya pano wataura zvekurara kozvimwe alright. Musana uchamborwadza nepakati pemakumbo apachamborwadza zviri kuita mbijani.
saka muti kudii kune vakatarira vakateerera? Ndongoti zvinoita zviri kuita. Hapana kurudziro here yauri kupa kune vamwe vangava vachisangana nematambudziko akaita sawakasangana nawo? Vanofanira kunge vane faith mukutenda mune zvaunenge uchiitirwa. Zvinoita. Hapana zvimwe zvavasirira zvavanofunga kana kuda kutaura mhuri yeZimbabwe zviri kunze kwemwe kwako nekubatsirwa kwavari kuitawo? Ndachida ngoti kwandakabva kure pandatosvika apa ndomafaina kuti achicha kozi ndikuona upenyu hwangu uchichinja mbijana. Zvokuti manje chakatarira svitsvatsvene kwauri? Sure. Zvaimboramba ka? Zvaimboramba. Zvinovatiko zvino wakunzwa kuti aiwa ndizvo dzichitamba-tamba ndizvo? Ndizvo zvichezvo. Saka kufanira kutenda usekuru kane nezvavari kuitira izvo. Aiwa sure. Munguva svitsawo kana mashoko unokwanisa nguva svitsa ipapa? Ndichazama nepanditinokwanisa sekuru kuti ndikuitirewo chimwe chete. Mzukuru wanga. Mzukuru wangu. Ini ndali apo pano. Ini ndataura pano. Kuti wepo njaima na wepo. Kuti yo ndichamira niwe. Kufika wachita bwino. Swakata zvanaka unzvisa. Amva. Tinotenda. Utenge nkazi kipa mui. Ndoti utore nkazi urore uise pamba. Amva. Unzvisa. Kuti mpuli yako wepo. Ite mhuri yako iwewe. Amva. Unzvisa. Ndozva ndikufuna pano. Iwo ponifuna lini kuti undipase ne send. Hanzi asura kuti undibhadhare kana kuti send kana chi. Ufuna ngokuthandiza basi. Iwo ndoda ngokubatsira chete. Tango zvintu zvako zvimwe zvakachitika pauri wepo nawe kuti udachita nakuda wepo. Zvinhu zvakaitika pauri hazvisi zvokuti wakaita nekuda. Wakaika uri mwana mudiki. Zvakaita uri mwana mudiki. Saka pano magore mangasi. Izvozvo wana makore mangani? 25 years. Nawe zvinhu zvabwino zvimwezvo kuti wepo mfika 25 years ukanati udziva kugona nankazi. Hanzi hazvisi zvinhu zvakanaka wewe kuti usvike 25 years usina shungu nemukadzi. Nawe kutogona naye kwacho. Kana kutorara naye chete. Nawe zvinhu zvabwino zvimwezvo. Hazvisi zvinhu zvakanaka. Tambwe ndachita kuti wepo ndikuthandize. Inini ndosaka ndati ndoda kukubatsira nombopa chidzidzo chenhuu yeZimbabwe. Wamva? Unzvisa. Tinotenda. Chabwino mzukuru wanga. Zvakanaka mzukuru wangu. Ufuna kuti wepo upasiwe nangu mankwa. Hanzi iwe uchiri pano hausati wakuenda kuda kuti upiwe mimwe mishonga. Wamva? Tinotenda sekuru. Nikana ndamaliza nawepo. Aiwa hasati ndapedza newe. Kana ndamaliza manje kuzati guduka manje. Kana ndapedza newe ndichazokuudza manje kuti ati mzukuru chienda. Ungatochita inango problema nawe problema yoda wengira papano. Ungatozoita rimwe dambudziko kwete dambudziko rawakainga pano. Ndifuna kulimaliza kufika kumapepete. Ndoda kulipedzisa basa iro kusvika kumapeto paro. Wamva? Unzvisa. Aiwa tinotenda sekuru. Chabwino mzukuru wanga. Zvakanaka mzukuru wangu. Wachita bwino. Waita zvakanaka. Aiwa tinongoramba tichingokutendai sekuru nekubatsira kwamuri kuita vazukuru vakasiyana-siyana vakuya kudare kwenyu kuno. Normally ruzhinji rwacho ruchakupfuura ruchiratidzawo masimba asekuru chidegure vati nezvamunenge muchiita izvi sekuru. Chabwino. Vantu ndikuvathandiza kukuno. Ini vanhu panapa ndikuvabatsira. Ndifuna kuti ndire mafala mawiri. Ndoda kuti nditaure mashoko maviri matatu. Wamva? Unzvisa. Nkani zagomarara. Nyaya yegomarara. Yevazamu pachibereko. Yevazamu nepachibereko. Zvintu zvimwezvo. Zvinizvozvo. Vantu vanyinji kubwerapo pano. Nkani vakuya pano. Vantu vese ukoko adokhala kudzimba zawo kumweko. Vanhu kwavakagara ikoko kudzimba zawo ikoko. Pitani muzvipatara muchiyanganiwa. Endai kuzvipatara muchitariswa. Oneka kuti mulibe matenda mamweni. Nechikonzero kuti muchitariswa kuti hamuna here urwere nechikonzero kuti ndokundinetsa muno. Vantu vanyinji ukata vantu vanyinji mumatenda mamweni. Urwere hwokubata vanhu vakawanda asingaite vechikadzi.
vantu khalani makadayanganiwa mutandizwe pana chitembo vanhu garai makatariswa mubatsiro kana nguva wamva nguzvise mafala afuna kuleva basi lero hanzi nhasi ndo mashoko endandida kungotaura chete. aiwa tinotenda sekuru ndomati makapa chenjedzo kwanzi endai kuvhenekwa kuzvipatara ikoko kana mazodawo kuuya kana kunana sekuru vane nzira futi dzavanenge vachibatsirawo nadzo asi musagara nematambudziko akaita seavataura. pitani kuhospitali mutandiziwe hanzi endei munoongororwa nekukurumidza kana makauya kuno. zvipatara zvidadzala dziko lese zvipatara zvakazara nyika yese. pitani natembo kumweko endei nenguva chabwino zvakanaka. aiwa tinotenda sekuru. Thank you.